8 minutes past 10 Wednesday 26 February 2025 tsutsurai papa isapya Zimbabwe yamirira paka andivuke kuti shoko rasika rega ndidzokorere kana kuti uchichi vati rova mudhumeni zvakare paka chiredzi chekuchiredzi chiri kuti tani bosi wangu abve ikoko Clifford Baloyi hey ndangoti ndikudarika neko ndakati utungamiriro pamusoro ndekuseikwa pane nyaya yakaitika mukati menzvimbo yepachiredzi tiri mukati pechiredzi mukati medhorobha imo manditika padhuze dhudze nechiredzi pane pamwe kunonzi kuma 3 hectares kuma 3 hectares asi ndekwenzimbe handizoziva ngoti kuchi kuma 3 hectares kuma 3 hectares kune murume akamwa mushonga kuswera kwazuro achibva afa nezuro kioro wiri bini fo akachwemba nematambudziko chiko baba Isabel chema chikonzera varume tinenge tashota asaipapa hey inzwa ipapa murume akaona message mufoni yemukadzi wake ichiti shoko iri rakabvouya last time message ikana nembewa yanga yakanyorwa kunzi kudini baby mombe yandakutengera waiona kusimba kwayo chiratidzo chokuti ndatengera wandinoda baby mombe yandakutengera waiona chiratidzo chokuti ndaitira wandinoda apa ichokwadi kuti pamba pakauya mombe yakatengwa iripo isina 2 days yauya pamba asi mombe haina kutengwa nemurume yakatengwa nemukadzi achibva ati dede baba onaika zvandaita panyaya dzandaifamba ma-up and down ndichiti ndiri kuita mukando ndazopiwa mombe yangu mari yangu ndo yandatenga bhusumani mombe yanga ichizi nemudzimai yatengwa nemari yemukando saka mukando uyoyo ndapiwa mari ndopa ndatema bhusumani ishi after 2 days murume ndokubva agamuchira wona message mfoni yemukadzi ichiti waiona here baby dzokorai manyorero anga akaitwa message baby waiona here mombe yandakutengera kusimba kwayo kuratidza kuti wandatengera ndinomuda tuma nemessage murume ndokubva abvunza mukadzi amai mwana kwapapapa message mukadzi haana kumbotenderera haana kana kumbonzvenga akabva akopinda mudhenioroshi ndobva apinda muwiri biniforoshi ndokubva ati akioroshi mudzimai akadayira murume akabvuma yese kuti message iri kubva kupi nemashoko okuti sori zvako murume wangu ichokwadi munhu une message waona ishi ndiye atenga mombe baba vane nguva vachindikombisa but pavanga nenguva vachindikombisa ndakachiva chibva vanditi ini kana uchida kuti usangane nesemurume nemukadzi ndokutengera mombe ndichibva ndavati tenga ichokwadi ndovatenga mombe iyi asi kuti vako vaita mombe iyi vatenga mombe but harisandasangana nawo wangu mombe vatenga but vakatenga kuti kana nda kusangana neni semurume nemukadzi vanofanira kutenga mombe pandakavatitenga ndokubva vatenga asi hongu mombe vatenga yauya pano asi mazviona handisati ndasangana nawo zvavakaitengera havasati vazviita havasati vazwana asi mamuna murume achinzwa mashoko akati kudini ini papa ndipakangobuda murume handobva ngoendawa akazongooneka mukadzi murume akungoti vakomana kumhanya panext vanomhanyei poison haiudzirwe vanhu kana imwoga inotaura yega kununga kuti munhu amwa ndokuendesa munhu chanetsa ndechekuti pakaendeswa munhu kuhospital achimhanyiswa ikoko akaendeswa nevavakidzi aine dzimwe hama mukadzi haana kutevera kusvikira murume afa mukadzi anotera kuhospital haana kuenda saka nezuro pananga ndine nyaya iyi nezuro vandazogamuchira shoko rokuti murume aita sei murume atisiya nematambudziko so hama dziri kushevedzera kuti Zimbabwe pakadai so apa tanga tichiti hama yedu ikapora tichagara pasi totaura vaviri ndivo vanozoko vachaenda zvichienderana nezvavasangana nazvo iko zvino zvehama yedu yafa isu tasara tiri hama but panyaya iyi tiri vatorwa isu totangira papi hama yedu yafa tisu taita losi vanga vane mhuri yakura sei vana 2
mudzimai pakakandwa shoko akaramba murume uyu chikomba. Chikomba chikati kana uchida kuona kuti ndiri serious leka ndikugurire ng'ombe. Ichibva yauya mombe. Mombe inakukuya papa. Mombe inakukuya. Kureva kuti kana uchida kuti ndiri ku serious ndikutengere mombe. Obvious kuti akaita mombe mukadzi akati tenga. Kutenga zvinoda kuti aita sei? Abvuma. Ende mombe muchikombo changa chisati kachapiwa changa chichida. Asichapiwa but yasvika sei kumba. Sei murume uyu akazotora upenyu hwake. Murume uyu mombe chikomba yauya pamba papa. Baba Isabel. Pamwe angachimirira kakuzoudza murume kuti pane murume ari kundikombisa ari kundinetsa kusvika pakunditengera mombe. Baba mfana toita sei naye? Mombe yauya sei pamba? Exhibit. Papa musasibise vanhu. 0713 938 aunza nyaya ku National FM. Hama yemurume iri kuti hama yedu yafati state loss. Tanga tichifunga kuti paachararama ndo paachataura togara dare. Tagara dare ndiye achasarudza isu tichamuonesa side redu. Iye semurudzi mukadzi tomuonesa side rake. Asi nyaya murume nemukadzi inoda vangani? Inoda vaviri. But nhasi tisatecha dare hama yedu yafa. Tiudzeiwo Zimbabwe muri nhefenyuro muri vatongi mese muripo. Pane nyaya apa isusu sehama totangira papi togumira papi. Aripo mukadzi hama yedu yafa. Asi chauraya mukadzi hama yedu tiri kuchiziva. Asi wacho mumiriri wenyaya afa. Murume wokuzviuraya wokukomita suicide hana kuwana nguva yokuenda kunotaura nehama dzake kana kutsvaga shamwari yanotaurira mamiro enyaya. Ane wakatoudza nekutosendera mameseji kuti ndozvo ndasangana nazvo izvi. But haana kumirira kuti vauye vagare pasi. Ndozvakaita kuti shoko risvike kuhama kuti ndozviri kuitika ndozvarasangana nazvo. Asi nguva yekuti uchiudza vanhu vanoti ndinokwanisa kusvika kupangwana kana kuti tingati tisangane zuva ripi nokuti vanhu vauri kuudza vane zvavo zvavagara vachiita. But vanoda nguva yekuti musangane mabasa avo avanenge vachiita kuti musangane. Nguva iyoyo murume haana kuichengetedza chikonzero zvanga zvamubata. Saka izvozvo mutumbi wakatovigwa here? Aiwa mutumbi munhu akafa nezuro kumoshari kwacho usati watobvako. Mudzimai haana kuenda kunoona murume. Haana tisingazive pazofa izvozvo kuti nevehukama vakuuya pamba anoita sei, anoenda here ende anochemawo chiti nokuti hama dzinoti mukoma wangu zvandanga ndakatarisira ndivo vakandidzidzisa vakambondibatsira zvakati. Munhu nemunhu paanochema munhu anene zvaanenge achirangarira pamusoro nekurarama. Amai ava vanochema vachiti zvakaoma chokwadi. Rega tinzwe kuti vadiwa vateerere vanoti kudini kubudikidza kane icho chekuchiredze. Makebi apa ndicharuva inodzi dunge kusona kwechembere apo nepapo kusvika zvaita sei zvaendeka paka chihuta pachihuta kwamakanika chawo tsutsurai mukoma KB vabereki kwachihuta vachema. Pane pachikoro pane murayiridzi wechikadzi. Vabereki vari kuti iwo murayiridzi ari kuti mwana wechikoro anodzidza muklasi mangu ngauye nemapopoindi 12 nemapensel 12 zvinochengetwa neni mudzidzisi. Aiwa zvochengetwa neni amene kuti vanoziva sekuti yapera vayositora imwe. Vabereki vachibva vaenda vogasuka ndizvo ndezveizvi kanzi ndozvandotaura inini. Headmaster vakatobhodano vakauya muklasi vakaunganidza vana kuti takabhadhara mauniform tikabhadhara school fees tikabhadhara zvinodiwa asi vanoida vadzoka kumba nemhaka yei. Zvikanzi aiwa ini ndadzinga muklasi mangu chete. Asi vanhu vari kuti hatina kugutsikana kuti kana adzinga vemuklasi make vemuklasi make ndiwo here kune mutemo unonzi mwana wechikoro ngauye nemapopoindi 12 nemapensel 12 zvochengetwa nemudzidzisi. 1 2 pakazoonekwa kuti mumwe mudzidzisi achinjwa klasi nokuti vana ava ndeve grade 4 achibva endisa kugrade 1 maklasi achibva shoda matichers. Ticha uyu ndokuzobatanidzirwa maklasi maviri abatanidzirwa maklasi maviri ndokuzoti zvakare vana vaivabva kune mamwe maklasi mauya muklasi mangu regai ndikusisiya mutemo uri muno. Mutemo uno unoti endai munoudza vabereki venyu kuti uya nemapopoindi 12 nemapensel 12 anochengeta ndini. Chifukai mhuri yeZimbabwe kuti vana tomboti klasi ine vana 35 vachiuya nemapopoindi 12 nemapensel 12 achichengetwa nemudzidzisi itakshop kai. So vabereki vari kuti kudini? Vadaro vabereki inzwai mukoma KB vari kutaura pamudzidzisi mumwechete iye. Mudzidzisi mumwechete iye akaudza vabereki feya kwaita kunyenyeredza kwaita kutenderera zvikanzi inini rekai ndikudze ndinoitisa anonzi maextra lessons $10 pamwedzi kana usikane gara ende zvaanoita muklasi make anoti ari
pa desk rake kuti pa table yake semudzidzisi. Ezra Kaunda abereka kwa Pajara, Kanyamba Ponzo abereka kwa Pajara, Natasha abereka kwa Pajara, Philip Magash Sonali Sanda 5 Wema Sandri kuona panapa chuo yaipa table yangu ndo vanodzidzisa vamwe vakagara kumashure uko ovapedza navo ari kuita ma extra lessons panguva yebasa muklasi imomo maanotambirira imomo. Okay, mudzidzisi uyu akambenga ari kune chimwe chikoro ndokubva kuchikoro ichocho ari kuchimwe chikoro auya pachikoro chikwa zvinozvo achibva introduce nyaya yematripi ekufema kutripi achibva ataura kuti mauniform angari pano ngaachinjwe kwakupfekwa uniform yakati ndokuzoongorora kuti atendere school committee kuti itsvage mota dzinotakura vane trip anoti iye ndiye mota makombi aya aimbotakura ari kuchikoro chiya ndo akutakura ari apa ndobva zvazoonekwa kuti makombi aya ndehama dzake uye zvari kusona mauniform aya ndehama dzake. ane chinzvimbo chipi pachikoro apa nokuti anenge ane power handiti? Deputy head. So vabereki vari kuti isusu aiwa kana zvatikuona simba racho rakanyanyisa headmaster vakungonyarara sei tichidaro takatoshedza headmaster tikatoungana headmaster varipo vakasvika pakutoti headmaster ko zvii zviri kuitika kusvikira mudzidzisi uyu ati kuno umwe mubereki sorry ndokumbira regero asi basa rake haana kumira achiri kuendera mberi naro. vakwanisa here vabereki kuenda kumahofisi anoona nezvedzidzo kwachihota ikoko endi kana vakaenda vakanzi kudini? ichokwadi muri yesimba mukoma KB pavataura nyaya iyi vanga vachitokumbira vachiti tiri kukumbirawo pane nhamba iyeyi yaimboshevedzerwa maybe tiri kukanganisa here chikonzero tikaifona haisi kudavirwa ndiri kukumbira kuti mutipewo nhamba iyoyo. ndobva ndabva pamukoma KB ndoenda pamazowe. Pamazowe pane nyaya inorwadza yemwana akaberekwa 2017 kusvika nhasi kana sikakanganise anenge ava 8 years. Mwana uyu haanambogara ataura aingotiratidza kuti iye ane urwere hwaari kutaura hwechirwere chokusataura. zvadaro muroora aita kana kunotsvaka vanhu vanobatsira vamwe neveke vanonamata vaiti ivo pane minamato yandakapiwa ndiri kuita kana yakwana zvichaita musere unobatsirwa. muroora akazotsvaga munhu wekubatsira zvegenya. muroora pakauya munhu wipamba apa paine kereke yange iripo yange iri kereke yavamwene munhu uyu ndokuona senge muyeni achibva asvika akati chandiri kutaura pazuva ranhasi ndechemwana uyu ari kunzi ataure uyu ndiri kukumbira uye mberi munhu achibva uya ipapo but munhu uyu mukoma KB pakataura mashoko aya akabva ati mwana uyu anotaura ndiri kuona hatauri ari pamuri asi mwana uyu usiku anokwanisa kutonzi enda kwakati otodzoka achitaura kuti kwamanga vanotuma kwakamira sezvezvo asi ane vanovatuma vasiri vabereki vake. zvandakutaura panguva ino ndiri kukumbirawo ndiani akauchika amai ava pavakazvitakura kuti vabereke mwana uyu right. muroora achibva taura zvikanzi right muroora huna simba akatsvaka uyu munhu uyu kuti akuuchike ndiani zvikanzi ndivamwene vangu vamwene varipi zvikanzi ndiri pano zvikanzi amai shedzai munhu akauchika muroora wenyu zvikanzi kwete anovingei pano ndini vamwene zvikanzi right akauchika haasiri akazoponesa akauchika anga asipo akaponesa zvakare ndeumwe zvikanzi dai akaponesa zvikanzi kwete ini ndiri pano zvikanzi right zvandakuita pano ndoda kuita munana. makristu muri pano munotenda here kuti ndati munhu uyu anotaura asi nguva yaanotaura ndonguva yaanotumwa. zvikanzi nemumwe haleluya makristu amwari isusu takatumwa kuzoparidza shoko ramwari kuitira kuti vanhu vaporeswe nokuda kwechokwadi. kana tichidi chokwadi tiri kutaura kristu ndiye chokwadi. hatidi vanhu vanouya kuzopesanisa. imi sokutaura kwamuri kuita garai mazadzisa kana mati mwana ataure ngataure kureva kuti vanhu ava havachasari vachinetsana pamasvika apa izvezvi matopesanisa vanhu akaponesa akauchika vamwene nemuroora vanhu vese havachatowirirana pakudiwa chokwadi chinogona kusungurira vanhu havachate kutaura kwemwana. zvikanzi ndizvo zvandataura ndipei mwana pano mwanakomana mwana achibva aunzwa ipapo zvikanzi izvo ndiri kukumbirawo jira ndimupfukidze ndipinde naye mujira zvikanzi kwete haupinde nemunhu mujira wega ndiani ari kuramba avanhu vanga varipo aiwa haupinde nemunhu mujira wega uda kuitei zvikanzi allright zvikanzi ndipewo mvura zvikanzi mvura ndiri kukumbira ndikupe mvura yangu yandinayo zvikanzi toda kuiona
nokuti ukapa mwana mvura akabva adonobva afa toda kuiona ende mvura iyo takakumwa iyoyo Right. ndobva atora mvura ndobva aimwa ndokubva amedza ndobva ati kuchukuchu but zvandakuita pana pandezvekuti upenyu paunogona kunziso pahealth mvura yandinoda kupa mwana uyu imvura iri kubva mandiri ndichamwa mvura inini pane zvandanga ndichida kuita ndiri mujira umu ndakuzviita makatarisa Muchiona. but zvandinoda kutaura panapa yei regai ndikuzivisei dai maita kuti amai vakauchika mwana uyu naamai vakaponesa mwana uyu vauye pano vakwanise kuzvidairira nokuti pane zvimwe zvavasiri kukwanisa kudavira nekuti havapo nokuti mangwana zvinouya chete ari kudavira ndeuyu zvikanzi nomwe mwana amai vari kutaura ndaamai vangu asi havana mate pano regai ndivadani ndobva vadanwa vachibva vauya amai vakadanwa ndaamai vakaponesa kwete amai vakauchika amai vachisvika ipapo vakabva vabvunzwa zvikanzi amai ndimakauchika here mwana uyu zvikanzi ndini ndakauchika zvikanzi mune basa ramakapiwa imimi nemuna basa zvikanzi ndakapiwa basa rekuti uyai muzoponesa zvikanzi no mune zvamakatemerwa musati mauchika musati manoponesa mwana uyu kuti pandakupa basa rekunouchika rekunoponesa mukadzi uyu but pauchamuponesa ndiri kupa basa rakati rezvinhu zvauchaya nazvo kuno kwandiri amai vakabata kuti vakati mai ndinazvo asi ndokuonera kuzvitaura zvakaita kuti vanhu vanga vari pachechi vese vasina kuti pane zviripo zvikanzi ini zvandiri kutaura panapa ndezvekuti izvozvo makatodziya moto mumwe chete nembavha munofananidzwa nemunhakara kuri kumapurisa mutori nemutongo wenyu Right. saka amai kusataura kwemwana uyu kapeseni kenyu karipo nokuti zvichaitika pachataura mwana uyu ndapika nokupika nhasi tichibva pano anofanira kutaura asi achipedza kutaura wese ane chekuita pamwana uyu pane zvimwe zvinogona kuitika ipapo ndopavakati regai nditaure ndakanzi oyi handkerchief ishi kana maenda nehandkerchief iyi pamunopona panoponesa mwana panobuda ropa ndinokumbirawo munyika handkerchief iyi paropa rinobuda pamuroora ndo zvandakaita asi handkerchief iyi ndine nguva yandakanzi ndigare nayo ndakanzi ndiicheke imwe pisi ndakasara nayo imwe pisi ndakapa amwene hombe yacho ndo yandakapa amwene zvikanzi munayo zvikanzi zvikanzi endai motora munhu wese akaita wiki kuti zvinhu zviya zvatanga vamwene ndo kuchida kufamba vachibva pachechi murume wakati uri kuenda kupi dzoka ugare basi Baba murume wamwene ava ndopa akatangawo kuona kuti zviri kutaura zvinenge zvechokwadi asi munhu wese akakamirira kuti amai vaite sei vaone mwana aite sei ataure mukoma kb vakazama nepavanogona napo vanhu kuti amai vakauchika vari kupi mune mwaudze zvake mukadzi wekuuchika akadzi gaashevedzwe chechi yakanonoka kupera ikapera kuma8 dzemanheru yaifanira kupera kumapasi 3 amai vakauya panze zvikanzi neniwo zvakare ini handina kuisa handkerchief ndakadzishandisai tishu asi tishu yacho ina ndichandikasara nacho ndakavapa zvikanzi allright but imimi pachenyu mune zvamakanzi muite makadzi kana makuponesa muroora uyu kana muchimuuchika arare mumushunye jasi kungoshunya kwakavanzika amuna kumushunya here saka ndikamushunya muroora una kushunywa here svikanzi ndakashunywa but kwaingoita sekunonzi munhu akanganisa kubata svikanzi right ndakuchiranwe vamwene vakaramba vakati sezvekutaurika izvo mukunhu afuna kunge akagara dare nemuroora nevanhu ini handizvizivi mukoma kb ndobva atora mvura ndokubva amwa mvura iyi apedza kumwa mvura ndobva aishipira kumaziso kwemwana ndokubva amwa imwe ndokubva atishama ndobva amuita sei ndobva amupfira mvura mumuromo apfira mvura mumuromo zvikanzi enda unayo mumuromo unopfira mumuromo mamai vako achingopedza kupfira mumuromo ndobva ashivedza kuti mama tanga kutaura ataura but akangoti mama chete haana kuzotaura ndobva aramba akadaro vanhu ndokuramba varipo vanhu ndokutanga varipo mwana uyu akaenda kumba angotaura kuti mama zvikanzi aiwa zvandiri kuda hazvisirizvo haasati akutaura but pane zvinhu zvakavanzika ndiri kukumbirawo vamwene pupurai vamwene mukapupura mwana anotaura uyu but mukasapupuraka hazvireye kuti ataure but imimi muchapinda bisi achataura but nzira yachataura nayo inorwadza imimi mukoma kb mwana akamuka mangwana kusina achitaura but vamwene vakamera mota mumuromo kutaura kuli kwachita vamwene vane mota mumuromo
mota mumuromo vatesora vachibva vaenda anove murume baba ndokuenda kumubatsiri akati ndiri kukumbira musati maita zvakawanda hongu mwana akutaura ndinewo zvakamboitika mufamily medu zvakada kufanana nezvizvi but mukadzi wangu ainongedzwa izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita ndine dzimwe hama dzandisingaiti matare nadzo vanondipomera chiti mukadzi wako ndizvo anoita mumbomirira makadaro ndichevedze hama dzangu nehama dzemukadzi wangu vaone chii chiri kuitika saka nhasi ndopari kuungana vanhu kuti murume aratidzwa kuti chii vanhu kuti mudzimai wangu pane zvaitika zvezve ndinokumbira regero ndaisataura nemi ndichi zvinotaura zvisirizvo but vamwene nezuro vane tsamba yavakanyora vachibva pamuzukuru mwana wehanzvadzi yavo vachiti enda naye kumusha kwedu ndoichadzoka nehama dzangu ichiuya kunoko tsamba iyoyo haina ataverenga asi iri kunzi iri kusvika nhasi saka izvozvo vamwene pute mota ichiri mukanwa iriyo mukanwa vatokura seiko vari kutotaura zvemasaina vasi kutaura vakanzi kuchipatara zvikanzi musapedza kuenda kuva kuchipatara ndakati mwana uyo haregi kutaura asi kutaura kwake anogona kuita dambudziko kuna hama yava nyaya yake iripo ndeyekuti ngaagotaura but saine kutaura mangwenza mwana ati mama but zvandiri kuona pano ndezvekuti ndozvandaiitira kuti munhu akauchika neakaponesa ngavauye pano kuti pachataura mwana uyu musabatwa nenyaya iyi chikonzero mese mune zvamakaita ende handidi kuti vanhu vema 1 2 3 mune zvamakaita pamwana uyu maizivana kuvaya vekuenda kunotora kajira kavanga vacheka vakanzi kudini aiwa vakatopupura vakanzi izvozvo zvamadzura chinhu ichi mapedza nyaya ndokusaka ndaida kuti mumwe nemumwe azvimirire vamwene nenyaya yekuramba manje ndo yakazokonzera kumeramera mota mumuromo ya apa uri kuramba kuenda kuchipatara havasokwanisa kutaura vanyora bhiriki tsamba kuenda kumusha kwavo kubva pamwana wehanzvadzi yavo kuti ngaende kumusha vabereki vangu pavashauya ikoko ndoyo vanouya vakabata ya pakaipa machinzwa cheku masowe fomera tsinza mukoma KB endinayo pana pamukoma KB inyaya iri kuitika mune imwe nzvimbo yandingashevedzera kuti iri padhuze nepaWhite House apa handiri kutaura inini kunonzi kuvantage kumatombo padhuze nekuWhite House muri yeZimbabwe vanhu vari kuvachema kwanzi utano hunorarama nemunhu pama pake kuvantage kune dambudziko rekuti kune vanhu vanembwa variko ikoko mukoma KB nzvimbo yevantage haisi kufambika mune zvakanaka pauri kufamba pese unosangana nembwa ende imbwa idzi hadzina basa dzasangana newo murodhi kana kuti papi dzinohukura dzoda kuruma uyezve dziri kuita chimbuzi pese pese kwanzi hatizivi kuti imbwa unosangana nembwa murodhi inokuvhundusira inoda kukuruma imbwa isiine muridzi wayo zvakaipei kuti imbwa chipfuwo chemunhu chinogara mugedhi memunhu ihukure munhu ari kupinda mugedhi murodhi takutyika kufamba vanhu havachakwanisi kubukira kumabasa dzimwe dzekuo ukafamba manheru unogona kutoona muyadhi mako matoitirwa chimbuzi unogona kuona murodhi muine chimbuzi uchifamba murodhi unohukurwa nembwa imbwa inofanira kuita sei kana ine muridzi imbwa idzi ndedzani dzine varidzi vanovaziva here varidzi vanotovaziva vagarira imomo nemuvantage imomo vagarira imomo ndo varidzi vembwa idzo but machengeterwo adzo ndo ari kuchema nevanhu umwe munhu ari kuitirwa zvinhu izvo haatori nembwa yacho asi paruwazhi pake kana pasina kusa jurawo panogona kutomuka pane chimbuzi anogona kutokundikana kubuda mumba make achihukurwa nembwa yekunext door saka vari kuda kubatsirwa kuti toita sei nyaya yembwa wangu haisi yangu but iri kundisuwisa inini murodhi kana kumba kwangu iri kuita chimbuzi inogona kundihukura ndogona kutyika kufamba manheru nenyaya yembwa dzine varidzi vadzo imbwa inofanira kuchengetwa sei imbwa inofanira kuchengetwa sei ndiwo kamubvunzo uri kubvunzwa nevagari vekupi vantage kuri kupi kudhuze nekuWhite House okay tinotenda regai tozotora kanhare tizonzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza kane ichi chatsudzurwa napapa Iswa zimbwa yangu nokuti yakurumira kunze vanoramba kuti haisi yangu nokuti warumirwa kurodhi woinzvengesa saka tikavabata tonzwa kuti vanhu vanofanira kuchengeta sei imbwa mutemo unoti kudini nyaya yembwa right zopedzisira vaita hasha vanhu vanotsama vanhu vanogumbuka but sei gogo vairamba kuti muzukuru abatsirwe zvinoita vanhu vamukoma KB taita nyaya dzakawanda vanhu ava zvavanoita kana vari kumutambo wavo vane zvavanovimbisana nemajana nemadzoro kuti kwako iwewe takaita zvakati saka kwako tinoda zvakati so anenge achiziva kuti kwevamwe akatodya
akwanise kuramba. Right. Akangoramba chete ndiye ari kupinda mukati. Osaka vanotopanana majana. Vanopanana majana. Majuti. Okay, regatinzwe mwe. Vatendi. Vanogona kutonofutsirwa. Vasina kubudisa ma secrets. Isitengofunga kuti kushaya pillow sheets. Yes. Aiwa but avabvumbe. Paita munzi izvo vanorombesa nevanopa vanhu uroyi. Handizivi secret yakaona kupa mukomana uyu. Kwanza vanotanga kuvheta mwoyo wako kuti wakashinga here wozokupa. Baba Isabel, ndinofunga kuti paunoenda kunotora zvinhu izvi unotopiwa miko. Yes. Kuti atidi munhu anobhabhauka sapozvongoro. Baba kanika hana kadiki. Ekoti tumire tupachu. Aiwa. Chero mwana wako kana atidzipa wotodzipa. Enda ufoka taura kuti ndinda kadzipa. Right. Vanotopiwa miko. Baba Isabel. Ndosaka amai ava vakaoma moyo. Kusvika pakumera mota mumuromo. Right. Ivo vakutonyora ndi sign language, vakutonyora kushandisa ballpoint. Zvaita hatida kumirira mwadi kuti iri kuuya. Ndiri kuona pane vakawanda vangu vachibvunza zvikadzipeuka nhamba dzemubatsiro kumasowe. Okay, mukoma zvatinoita semukoma kepi hatikwanisi kuita zvatisina kutenderwa. Ini chandaita pa inyaya yandatora zvairi. Saka kana tisatendeswa kutenderwa tinotya imhosva. Hatikwanisi kuipa namba. Mukavabvunza vakakupa ika go ahead munongozofonera Baba Isabel pa namba dzavo mubatsiro